Hamza Bisen gut. Hamza Bisen. Temo da Cita onde a social Vicente parede consegue dia de manhã. De manhã. Tambah lebar. Kunga na dzedu dzadzikama ngere tichikupa izviripo chanzi mukwewa vakamhangarira give more nyambo uchiti wakabatwa musango nemukadzi wako uine mukadzi wangu pajese nokudaro iwe uri chikomba chake saka ini ndinoda munipo wemombe nanhatu pachingezi 6 ndokumangala kwakaita here chanzi mukwewa kana kuti kwete wagive more nyambo nyaya muneziwa here kana kuti kwete tinosenda chipai umbo hwenyu uchapupu hwakakwana muyo mhangari unova chanzi mukwewa mafambiro enyaya pamusoro inini give more nyambo 2011 ndakabuda ndichienda kuHinton basa ndabuda ndaenda kuHinton give more nyambo akazoonea naamai wake ari mugadheni ane mudzimai wangu nyaya iyoyo ikasvika munzeve wemuhama dzangu nyaya ikataurika panga pana sabhuku chatara najaisi saka inini ndobva ndasvika muchira ndikati inini handisina rese ndabata munhu saka inini mudzimai wangu ndirese ndinogara naye shuwa paindobva zvaperawo zvakangodaro saka musi wa 11 baba wakauya kumba kwangu madzimai wakabuda kuma 4 kumba kwavo madzimai wavo wakavatera kwakuseni nayo tsoka yacho wapinda nomuganho mumunda wangu inini nowamukoma wavo nayo tsoka indobva wasvika patsaka panogomo saka rodhi iri mapeto magomo meyo tsoka yake ndobva yapinda mujese jese riri mumhena mutsaka yangu kuti rodhi iri pakati jese rodhi iri pakati tsaka yangu iri mumunda saka madzimai ake pawakatera ndopawakasvika wachibvaona adzimai wangu inini vari kubva pamwe kaendai pamwe kuno murume uyu murume uyu apa akaona wakadzi wake papa wakaona mukadzi wangu ndopo wakabvunza mukadzi wangu kuti urikubva kupi achinzi ndikubvawo kusanga achinzi tazviziva vabrain watiza mamuna kwabrain manje tavaona
Saka nyaya iyeyi akadzoa anobva azonyarara ndobva simuka waenda kumba kwavo ndoko wakanetsana kumba kwavo kuyo akadzoa ndobva wati takenda wada kuda kumba kwavo paya ndobva waenda nekwamukoma wangu inini wachibva waziisa mukoma wangu kuti ndozvaitika apa adzimai minginoi tawabata vanani vana babulai yati hoho shuwa paya ndobva nyaya iyi ndobva tasenga kuitaura vavheremu shuwa madzimai ake wakapopora nyaya yake shuwa achiti takavabata babulai wana mudzimai wangu saka madzimai wacho wakapupura nyaya iyi ndirodha natarira yapedza Madzimai wacho ariko ari Ulapanulai baba Ulapanulai mafambiri amukaita Pamusoro ini ndikabuda kubva pasaka ndichiti tikaenda kumunda kuchera mavu kuno ndiko kuno rodhi yawo yokuita sekuenda kumugodi saka amai watu vakauya ndida kuti chere chimavu sezvo amai vachiwa vangu vaiti kana tidarika murodhi meme vachienda kumugodhi wewe kwaizvizaibvisa saka amai ava vakauya ndida kutanga kuchera mavu shovabva ndichi baburaini arume wangu chiyawa kandinoona shuwa inini ndabva ndati havapo saka ndoda kuonai shuwa ndoda kuda ndichiita se ndichienda kusaka kwavo sezvo vanga vati arume wangu havapo ndichiita kusaka kwekushuma ndakabuda ndichienda kusaka kwavo saka ndatendera nobhomu ndikasvika ari pamugodi namadzimai yangu vachita nguva yakuchigaya ndobva vachichienda ndaiya musako wangu saka munopima imomo shuwa madzimai yangu obva atichienda kuonai tikatanga kusvika nachina madzimai yangu kusvika kuti nyaya isvike pakudaisa saka ini nyaya inoita sekuiziva Taurai chinzwi anowayo kuti nezimhombe tamunonzani Florence Seremwe taura chinzwi mafambiro yorudo ndakaenda kumugodhi ndakwamugodhi ndachera mvura yangu awangu wasati apa ndobva ndatsiga bhaketi rangu ndapinda murodhi avo ndoko akazomhanya wati amasharonera ipapo ndobva ndamira ndobva wati ndida kungoona ndobva ndati arwara Pandazorani, ava ndibhozo yekutarandira ndobhoandidedza zvandaenda ndasvika ikoko ndobhoanditi nhasi kukurate ina nhakuramba ndikabva ndadaita saka ava manje ava vakabhoati imama sharon kana basharo nauya mutauya ndobva ndati basharo kana uya ndinouya ndozvakaita ndobhoaramba nguva iyoyo akadzatsa ndobhoasvika ndobhoandiona shuwa ndina baburaina makatanga
Makatanga mziwe ile kana makatanga. Kale. Deni mgeduka. Ni makatanga ngula ulimgenu. Nyaya ndatopera. Nyaya ndatopera. Hayo mumeita nesira na kigazi kese. Toziwa gamba kwa yaya ndo katangira na iko katangira na makatogara makole na makole mchanda basero. Makole magari. Sidana. Sidana. Ndo zvakanaka kupedzera nguva kutaura enda kunanga kuenda muna mwana naye here murume kana oba ku mabere kana muchiona zvichinetsa muona zvichinetsa taura munhu dai kuota bunza kana mwana mananya unakidzwa maninge munobuda muchina kuwe unoti pakugara kwamaita uku muchirara nomurume uyu paidzivirirwa here apa kana kuti zvaingova zvifefe vaidzivirira pa11 chokwadi saka iwe murume ungochiti iwewe no hawaikubhaibhisa wakazokuudza kubhaibhisa ndokukazoita kuti wewe wari kuzviramba akakonza umwe ndiani pakati penyimi navo akuti mimi ndimukakonza kai ndiwo wakakonza imba mabvuma unaona angaine nomurume wenyu une 3 pa3 apa panenge mwana kana 11 years pakati pe3 pa11 years mungadana hapana mwana mcheche apa mcheche aripo ane 12 kwa kuna mwana 7-8 aripo inozwa chikomba kakuti mukadzi ndopatana naye kachiganda kumhanya kuda kuitira mwana kana uri chikoro saka ndopa pangona pangatadza kushaika hwanipo paanenge achinziwa uyu ningini wanyambo kana zvidziviriro hazvina kushanda munganyepe zvenyu vazhinji munoti mukachovha mazuva mashoma mukachovha kwechipiri panozotevera zvidziviriro zvinosisashandi uye mangoshandisa kuda kunatsa kunzwa kuti zvinhu zvikufamba sei kunyeba itodaona ndola chokwadi tingaende kule futi chitsvaka zvisiri zvedu senyaya yataurwa muno ndiyo nyama apa wanga usingazive here kuti mukadzi womunhu anachiziva ukaona unge ari kutambisa zvake kwamai wanga usingagute here kuno murume wenyu waiguta kochii chawaizopasa kuti iwe wabva mukudya sadza umu wakuzoenda kokwata sadza aiwaka kodi wangu ukavataurira kuti baba imika ndazvinza zvamataura muri kundida sitereki nokuti ndikarurama chenzi asi chandakuita ndakaenda kutaurira baba wanhingi ndizonda kuti muchati chiinawo kana wandibvumira ndichauya ndikuudzai waiita here baba nyambo waiuya here kuzokutaurira inemi ndati imimi pamukakonziwa nanyama imimi mukati hungu ndinokudai mukatadza nei kutaura kuti kwete inini mandida asi ndichatanga ndataura kune murume wangu handibvumira kuti hungu tichadanana nemi zvobva zvanaka aiwa waizokusvika here kuti murare navo imi mukaenda koudzaira rumweni mukavaudza mapomboliwa kudhara kuti zvanga zvichireva chii kuti muti waudza majaudhara sadza kuti dadya sadza nokwezito nemakutopo amairege kutambisa miri wenyu munoudza arume kuti wakaipa imimi ndimi mukaipa nokuti ndimi munokodza arume imi munoenda kumasime
mutoziva kuti baba anenge mazuva ano tumafoni tedu tutatikuwadza nobvipa kana kuita sei mutaurirana kuti ndakusumuka ndakenda pakati tosangana pakati 11 years kushenzerana murumo umwemo iwawa yanga ikatonhora yenyu ndo chaiyo iwawa ndo chaiyo yana nyama maiti mukapedza ipapo mobva mamwa mvura ndikaikuita hure hwekutambisa wana mai matikuwadza warume isu tiri kumboti chinza imimi ndimi muri kupasa kuti mukonzi wangu isati konzi munhu unokonza ndiwe mukadzi uchikonza murume nozviito toti uri kufamba so utanga kusunhura kukwidza dresi kusvitsa pamusoro ende mapfekere amuri kuita asi ndiyo mapfekere anoenza kuti mukadzi womunhu asungurero zvasungurero mkwewa akadzi wakavaka wariraiti asi havasiraiti anopasa kuti wewe uzoita shungu zvisiri dzinoitwa nomumwe munhu nokuti iwewe ukaroora uchiroora uchiti ndiri kuroora mukadzi vanozogara naye kusvikira amen tinozopesana nokufa asi uyo akatora kuti ane uyu murume uyu anga naye ukuziva kuti wakanga wakabvira kare kare ari mwana mudiki nayo iwe ukazondosvikawo kunozondoti mazuva ano hamuchisina zvokuratidza kuti mukadzi uyu musikana here kana kuti chii kusvika tiviriri mumvura pana kubvuni saka nyaya inotaiwa baba mawani vanomhosva murume ataura kuti anoda mombe ngani 6 ndizvo isisu tinobvisa mombe 2 so iwe uchabhadhara mombe 9 ukanonoka pa 21 days kukanga kwakuya chiketo chinenge chakuya kotora zvausingafanire iwewe apa pana ukama kunyaari hamuna ukama ukazofunga kuti vamwe asekuru vedu vamwe vandite handikanokenyawo hakana ukamawo kamusho kacho hakana ukama kanenge achindoti pakanenge kada kuchokora asi pakachokore pakanoziva kuti padopfava here kana kuti padooma akadzi wakawanda chaizvo vasina arume asi wozomhanyawo zviri nani kuti tiite akadzi 2020 amai mimika chengeta miri wenyu regai kuita miri wozanze pachikorekore miri unochengetedziwa munhu wotenga twezo yake wotenga zovhuriwa nomumwe munhu kutoenda kotenga ino mawara ndichiti ndo yandikuda kushandisa asi iri kuzoshandiswa nomumwe munhu ndianototanga kuivhura musi waunopiwa iyo ndo anototanga kuratidza kuti uyaone chinhu chandikapiwa special chengetedza miri wenyu ana mai manzwa hatidi kuti tikupa apiwa edzi apiwa hosha anochidoko ende ndimi munenge ndingangada kuti mukadzi wangu ndiri kuhara bvundaiwa bvunda nokuti imi munohura chaizvo iwe ndiwatanga nazvo watozviziva kuti ndiwo nazvo deadline musi wa9 ndopa pana 21 days 2 weeks 9 January 2022 anditi muzvinza baba tinotenda uye musainirane Alino, zvinonamidzire kutaura zvimwe zvinoitidza pamwe zvaunotya kuti uzosangana nazvo. Zvitaurawo sezvipi? Inini mumwoyo pakugara kwedu inini ndakasvipa mati angu yari kusvikira kuti muganhu muunda wake iwo yacho yakasvipa
kusvika mambo. Saka mheno kuti nomurume uyu tinogarisana muchero. Mulibadza nobadza. Ya. Akatotera isisu futi koko kuya kwacho kwakaita nokuti siti takatanga kutotama tichienda kubatamira ikoko. Iyo nobva wazotera wachitera muchisimba futi. Tanga tichisimba nokuti tikatombokwesherana bati katazongokuti vanhu vatinongogarisana navo tigwatirane izvozvo. Vatanga wagwatirawo. Imi mukagwatirana zvese. Mukadzi magwatirana. Nyaya yemunhu yakagwatirana. Nyaya yako iri kunzwika. Magona kubayiwa. Izwa nyaya yako iri kunzwika. Asi nguva ine nguva yezhizha. Kuti munhu atiundisi tusumuka ipapo uchienda kusaiti. Nguva ine angakwanise kuzoshanda. Dei anga yapera zhizha taita uyu ngaasumuke aende kusaiti. Iwe ita mwoyo wechirume waukaita. Usaite mwoyo wechikadzi, ita mwoyo wechirume. Kuona kuti nokuti zvichakuvumbura umwe musi wauzotura chiya. Wauda kufungira kuti inini mukomana wenda kuti zvakati. Zvinoizonyangarira iyoyo nzvimbo. Waunenge wakaenda wakuzoenza kuti pindai muchikarabosa. Saka isati nyaya iyoyo. So shinga sokushinga kwaukaita kwokutanga kuti ukaenda kuti mukadzi wako akaona ari mugadheni namai wako ukabva ati ndichazviona kusvikira wazozviona hauna kuzviona ndiwe akazobatiwa nomukadzi wake yakazobata bva azobvumawo kuti hayi ndizvo. Saka shinga somashingireyo pamwedzi inokwana kana kuti munayi kana kuti mushanu yatiri kuenda iyo zhizha wapedza ipapo unomuvha ipapo woenda kusaini. Pamusoro yechingano ini ndikuti mundibvunzirewo mukomana kuti kudanana kukaita akadzi wake nomurume uyu kuchazowaparadzanisa here nokuti uyu akugara parefu uyu atama ikoko. Mubvunzo wamuri kubvunza unonetesa usinganetesi nokuti vanhu ava vakabvira vari vana vadiki vachitamba vose zvakwavari iwo. Haubvunzi kuti wachaparanisa kana mukadzi anopfungwa yadzakakwana anofanira kunge achizomira kuti inini apa zvichaita. Murume wakati anopfungwa dzakakwana achamira kuti apa ndikakanganisa ndakunyara munhu. Asi kana vasina ninge kuti anozviona ndiapo kuseri kogoma ndianano nhasi arikuenda kurushinga iye arikuendawo kurushinga. Nasakenda kwakati arikenda kwakati. Saka tiri kuti iwo amai avo vakazvibata pachavo kuzvibata zvinosara nei. Saka maiona akuva kudhara waiisa minyoka kuti zvionere kuveriko kuoka wozvionera aroka. Iye zvinowanza ari nyoka rikaipe munhu kana unogadhenirako haupisiriri kuti vanhu varege kuba. Ivakomana imikaita unaenda kumba imikaita. Saka pamusoro ameno ini ndinomaridza ndikakosta dzandikabvisa kunoku. Aiwa iyo nyaya iyo inenge ichizikana. Kubva kasendeka ukabvisa nokakufamba kwaukaita inenge ichizozikana. Inonyohwanikwa panenge padhoketi rako unenge unonenge uchazoita masipendeji yako muda zvaukarasa zvakawanda zvakati. uyamsendani vanhu vavangaritsika nziko ngatinyarei namba dzechitupa munofanira namba dzechitupa mushaye
kana muri okugenda mutenda le Thank you.